Boom, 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 boom. The beat just goes kaboom. Kaboom. Yeah. Don't I see you know. But don't want to cheap. But Kondiana had someone, eh? Karuta and Diana, don't know what to break it now. She could tell us Papa G now, man. We've just taken a break, so it's a bit windy but sunny. Just boom, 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 boom. The beat just goes kaboom. Right at Ruspaka. But I'm not going to team. Right, saka drawing murikuona uko kune ka island kariko ko katizoti kanonzi kai but kusvika just now saka murikuona ndakatarisa kune mabhoti maishishi vakarara zvavapa tikangopedza there's ocean basket, there's a lot of places there, so we're gonna be going there just now. But pane ka island kandira kuratidza emira ndikuratidze ka island katora kuti tiende ndianada kuedwa Ed. Right. Cynthia, right. Tinoda kumberi panasinyazozoti panonzi pai. Mukazotesa kumberi uko kuneka island kariko koko ndokatora kuenda but tinoda kuenda kunonegotiata nevanhu vane mabhoti avo because isusu takati tisina bhoti hatinazokwanisa kusungirira bhoti redu because taiflya saka zvinongoti tisvike ipapo. Team rese, thank you so much you guys, they are amazing. Yeah, right. Cynthia, I'm adding you. Right. So ndokwatiri kunoko kungangodai so kwese yangomvura. So rega nimbotsvaga munhu ane kabhoti. Timu racho remabhoti rakutoenda.